Ndarabhuire madina wareti aka video aka ndimadzibaba wakadzokerwa kurikavari nevakomana. Madzibaba vaizviti vanobvirisa vanhu. Then madzibaba vakadzokerwa kurikavari nevakomana. Madzibaba ndo vakazobviriswa. Iri nderekubhindura chaiko chaiko. Hanzi video rabuda nepabhindura apa madzibaba ndo vakatozoita sei vakatozobviriswa pane kuti ivo vabviri pane muchipo chakazopeiswa Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga up chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonzumwa nemunhu akati unge iwewe ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa dango kutenda nekuda sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Hanzi mukomana muporofita uyu Wenhema ainyepera vanhu kuti anobvirisa vanhu, anotumira vanhu nyuchi. Vakomana mva vaenda vane dambudziko, munhu mva atadza kubvira, nyuchi mva dzatadza kubuda. Saka sisi patinotaura kuti idzi nyuchi idzi ndedzekunyepa idzi, uyu muporofita uyu ndewenhema uyu, munenge muchiita nharo, muchiita ana holi vanoita sei, vanopenga, vari kutsvaga content, vane shanje. But nyaya idzi tinodzitaura nguva zhinji tichionesana kuti honai apa pavharwa munhu apa, honai apa pavharwa munhu apa. Musuno wepanomwe muporofita aiti hanzi abata chidhoma, adzura chidhoma chacho hatinambochiona tichifema. But munenge muchibhilivha manyepo akadaro. But zvisinei hazvo tichangoramba tichitaura chokwadi nekuti bhaibheri rinoti ziva chokwadi and chokwadi chichaita sei chichakusunungura. Saka panapo zvamunoziva tofamba nedingindira rekuti umbowo ndo watofamba nawo. Sada kuti ndikuratidzei eclip yevakomana vaenda kumarikavari vakazonobvirisa muporofita. And ndoda kutenda one of our subscribers panapa anditumira nyaya iyi and ndichaplaya futi the voice note rake. Thank you very much. Muri kutoita basa ndo paunonzwa paipo uchiti kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate panhamba dzangu dzinenge dzichibuda pascreen handitika. So thank you very much. Nyaya ngadzirambe dzichita sei dzichiuya. So ndisandapinda munyaya yangu, rega ndingokuudzaiwo mashoko maviri abva nepana Owen apo. Hanzi taakurejista makambani zvisina chitsotsi, zvisina ukopo. Tikarejista kambani tobva takuvhurira an FNB bank account. FNB bank account chinongodiwa chete ipassport yako, passport ine mazuva chero isina permit inorejista, inoita kuti zvinhu zvako zviite sei zviende kumberi handitika. Saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo, wotaura kuti tabva nekuna DJ Holly, vataura kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kutorejista makambani, anoita sei anobva akubatsirai handitika. Right, tisikatambise nguva, regai tipinde muvidhaji redu timboona kuti zviri kufamba sei. Okay, let me play the voice note first. Muzvinzwire zviri kuitika kuti chii chambonyatsoitika panyaya yevakomana ava handitika. Okay, let's see kuti zvinobuda sei apo. Ndarabhuire madina wareti aka video aka ndimadzibaba wakadzokerwa kurikavari nevakomana. Madzibaba vaizviti vanobvirisa vanhu. Then madzibaba vakadzokerwa kurikavari nevakomana. Madzibaba ndo vakazobviriswa. Iri nderekubhindura chaiko chaiko.
hanzi vhidhiyo rabuda nepabhindura apa madzibaba ndo vakatozoita sei vakatozobviriswa pane kuti ivo vabvirise vanhu, but inenge ingori nyaya yesayenzi. Inyaya yesayenzi yekuti vanhu varikuita sei varikungotamba nemachemicals chete, ende imimi manje munobva matofunga kuti paitwa zvinhu zvihombe because pfungwa dzenyu dzinenge dzakaita sei dzakaputirwa, dzinenge dzakanamirirwa. Ndopai paunonzwa bhaibheri richitaura kuti kusaziva kuita sei kufa kwakafanana nekuita sei nekufa. Rega tinzwe nyaya yakuti iri kufamba sei nyaya yevakomana. Tora masini wakatora. Indishandisa iroro chete nematsito ya. Zimba ise mumwe make wacho. Ise mumwe. Ndikuno. Lesa babi. Isa mumwe. Yo. Uchabaka baka ipapa. Katinda udaro. Oh, ndipana hapa. Andinoje semwe. Indoera kubana padobva ima musike imini. Azo ndipo chibvaresha. Ndipo chibvarwe. Uyu ndiye muporofita wacho, inzwa kusimbisa. Hanzi ini ndinoera pandinobva inini hamusvike vakomana, ende ari kutoganza. Mirai muone zvoda kuitika manje baba. Pane muchimwe chakasipaiswa. Maona kuti munhu anga kutobvira rikatikudzoka pashure 2 seconds todi munhu anga kutobvira ndipana hapa andinoje semwe indoera kubana padobva ima musike imini azo ndipo chibvaresha ndipo chibvarwe imi makatomana chayunda zvatatondi zvozvizvi pane muchimwe chakasipaiswa. Murona utsi ronga kubuda muhomwe utsi mapedza kudaro mamata aiwa uyu anoshandiswa naMwari uyu mweya mutsvene uri kushanda, but mauona here utsi uyo uri kubuda muhomwe. Wotaura kuti hanzi muporofita wechokwadi, muporofita uno akabvisa chidhoma akabata nyoka. Aomana ngwarai kana tichiva nemavhidhiyo aya kuti tiri pauya nawo panapa kuti tichenjedzane, mungoona chete. Zvakaoma. Yes, hands na Michael, we open FNB accounts without a permit. The passport chete ndo mashoko arubva kuna Michael aya. Saka kana uchida kuvhurirwa an account, FNB account, aiwaka Michael ndiye munhu wacho kuita sei wekubata. Wotaura naye kuti ndabva nekuna DJ Ole anotaura kuti iwewe ndiwe munhu ari kutaura kuti tinovhura FNB accounts tisina permit, chinongodiwa passport chete. Handitika saka bata Michael panhamba idzo dziri pascreen idzo okuitira mudiginyira wacho. Handitika right mazvinzwira mega, mazvionera mega kuti ng'anga muporofita wenhema vanhu vanenge vachingoita mashiripiti chete varipo pakutsvaga mari. Ende panapa pachitubu tikazviwana tinongotaura sezvazviri tozvifumura zvoenda pajekerere.
kana iripo namba dzangu ndidzodzi dziri paskrini idzo, ngaauye panapa paplatform totaura nyaya idzi dzakaita seizvo. Handitika ndokutaurirai kuti vanhu vese almost 80% yemaprofita, mapostori vekumasowe, maprofita aya emasutu nen'anga dzizhinji, they are fake. Ende izvozvo ndogara ndichizvitaura, handotaura ndisingatye. Mamuona mumwoyo wefake uyu aita sei abatwa uyo, handitika abatwa nawakomana agadzirirwa size. So ndonyanga chikufamba naizvo manje as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, kuti it's bye for now. Ngasangane muvidheo rinotera.